Right. Wana Satande yenyu atinoda mupedza nguwa. Chatinoda kupedza nguwa nenyaya yenyu iri pachena. Nekuti mumusha menyu makasvipa. Ende makasvipa mumusha menyu muda kugadziriswa. But muda kugadziriswa muda kuti mhuri yese inge iripo ichinzwisisa zviri kuitika. It should not be an issue yekuti ndezvanhingi kana kuti nekuti uyu ndiyo mhuri ndiyo nedambudziko saka ndiyo ngaipedze maproblems ake. Because what will simply happen chiri chiri very simple. Zvinogadziriswa kumhuri zviri kuya kwako. As long as uri yesatande zviri kunotouya chete. Saka kana makagara kudai musambofa makazvinyepera kuti you are safe. You are not safe. You are not safe. Saka chandiri kukurudzira inini is do this for your children. Hamusi kuzviitira imimi, itirai chii? Wana wenyu. It's a known fact kuti wana uchiri kuwarwarisa chinhu chechi chemusha. Ino chinhu chemusha ichi muri kuchiziva. Masatande mune ngozi yakaurayiwa. Makauraya munhu masatande. Mauraya munhu haisi history nyowani yatiri kutaura iyi history yamunoziva. Mauraya munhu makapa tete, makaendesa tete imimi. Kuti anoripe chii? Ngozi. Mapedza ari kupi tete? Right. Tete wenyu awa ndio wakapiwa sengozi. Ndio akapiwa ngozi kuripa ngozi. Ayo takutokutaura izvo. Ndio mama akapa kuti anoripe chii? Ngozi. Asi mapedza kudaro ndobva manorodza futi chii? Tete uya. Meaning kuti hapana zvamakaita mune ngozi da kuripwa. Saka chiripo izvozvi ndechekuti mazuva ano ngozi haicharipi nechii? Nemunhu. Pakuda kunegotiatwa nengozi yacho kuti iri kudei? Chisiri munhu. Kana dziri mombe nemari then mubhadhara zvinhu izvozvo. Ndokuti zviri kuitika kune wanawa zviite sei? Zviperi. Kana madaro zvaperera zvikapera kuwanawa zvaperera kumunhu wechi? Zvaperera munhu wese mundara handizvo? Right. Let's not pretend kuti chinhu chatichizivi. Because there's a process yamakatanga imimi. Yamusina kuzodii? Kana kuti makati pakati peprocess muhamaita reverse jive. So whatever resources that you used, hapana zvakadii? Zvakabatsira. So you need to start afresh. Come together as a family, motogara pasi, mobva mawirirana kuti takuita sei, tikudaidza ani achatibatsira. Handizvo? Wobva akuleadai kuti right apa pastage 1, takuenda pastage 2, takuenda pastage 3, takudai. Kusvika process yaita sei? Yapera. Mushonga wengozi i1. Kuripa chete. Hakuna ungaitsipika ukaita sei ukadii. Asi iri chii? Inoripwa ka1 yobva yaenda. Zvapera. Machengetedza mhuri yese. Ticheza ndii? Ndo nyaya yenyu apa. Saka ndosaka tati isusu aiwa wana baba wari 3 ndo waripo. With your help imimi mwana wacho chigadzisa ichi. Nyaya iyi. Nyaya haisiri yana baba awa. Itori nyaya yekuchi yekumashure. Asi wana baba wenyu hawanoiziva nyaya yacho. Nyaya yacho munoiziva ndi? Wechidikia. Masalala. Pamwe wacho hamuizivi. Nyaya iripo ndekuti uyu munhu anga ari mushandi, mushamani. Masatande. Ndobva arwara. Ndobva avakirwa kamba kunze kwechii? Kwemusha. Ndobva afa ari ikoko. Hapana yemuringamba. Obva aidyiwa ngembwa. Vanhu vakazoona kudyiwa ngei? Saka munhu iyeye ndiye ane nyaya dzese.
ada kuripa maripa nyaya yapera. Saka this issue iringoda muripo munhu wese anga aplay part yake, so that it's for the family, not for a few individuals. No, but vamwe wenyu vana baba munoti baba wangu wakafa. As long as baba wako ari munin'ina kana mukoma uyu kana uyu kana uyu, ndio vana baba wakakumirira mese, ndio vari kulead the process. Not kuti ndio wakapara. No, although I know kuti zvizobude zvese pane something chazokatalyza. There is a catalyst, and chazoita catalyst apa ikamba yabuda mubhuruka momwe baba yakanyorwa mazita yemubobobo, ndiyo yazoti zvese zviite sei zvibude. Asi kuva kwekamba ka this story zvitori zvinhu 2 zvakadii. Wekamba uyo yekamba muchadhirawo naye yemubobobo ngega ine individual ari kuzikana nezvake zvakaita, ichagadzirwawo yakadii yakazvimirira, because ine individual. But this one yengozi, it involves the whole family. Titesa ndii ndo pane nyaya. Saka chamuri kuda imi mwana baba, you choose what you want, because at the moment chamuruda muruda chiremba nokudii anokubatsirai nekuguidai kuti right takuda kudai tada kudai, because chinhu ichi ichi chinoburitswa pamunhu. Mutaura nacho imimi muchitochivhunza muchita sei zvese chokutaurirai zvachiri kudii zvachiri kuda, mungoita izvozvo, mapedza izvozvo, goodbye. Yapera. It's a process. It's not something chinongozi nhasi chinofanira kutoiswa nhasi chobva chapera nhasi. No, munokwanisa kuzi nhasi chiitai zvakati, mangwana itai zvakati, mangwana itai zvakati, chibikai doro raita, chitorai doro itai zvakati, itai zvakati, munenge muchiita sei kusvikira zvinhu zvaita sei zvanaka. Because makazvitarisawo mega munotoona kuti hazvinakidzi kuti one family inoita wana 1 2 3 including na baba na mai. Imi kana makazvitarisa nekufunda kwenyu kwamakaita makuti it's a genetic issue yekuti benzi rinobara benzi. But no, that's not the issue. It's not a genetic issue. Issue yekuti mune ngozi iri pai iri mumusha ida kugadziriswa. Because ukaona musikana uyu handiti pane pazvinodii, then pouya pazvinoita sei handizvo pazvinodzika ndiye ari kutobatawo ari kutochengetwa wangu. Check this one handiti iyo zvinhu zvakaita sei, because pane zvakaitwa kuti zviite sei. And which means kuti zvinotaura kuti wana awa can live a normal life kana zvinhu izvozvo zvikadei zvakagadziriswa. Ndochete nyaya yenyu iripa iya yabambo wani zviya adzani bambo Siriro yabambo Siriro, you deal with it at a family level kuti pamunosangana muruta this process yekuti ngozi iripwe, you talk over this issue and then matogadziriswa bambo wani bambo Siriro in the process. Kana paino wana baba futi anetwa ngirwa inatwo unobatwa ipo papo twese tuchabuda nemiwo. Kana muri mabasa kana mune zva muri kuenda kuisa mumakabati munobatwa. Muri zwa ndutaura koma munobatwa. Kana muri kuita izvo muita makuseni musati mapinda mumaofisi kudzinga mweya iyoyu wengozi unosvika rini uringofungaidza every day. No, itai kuti nyaya iite sei ipere. So ndiani aenda upi mukomana ndiani musikana uri
Right. Pamusoro changamire. Yes. Ambo Mutasa. Pamusoro wese wakamira. Ngati nyaya yekutanga kurwara, uyu ndiye wairwara, uyu toti wanga ane nguva, mai nababa wakazotoshaika, uyu ari kundorwara. Asi unomboita kunga zvirinane zvizodini. Uyu ndiye wakazorwara nyaya yekuti izomuke. Uyu abva kubhonda ndakazopasirira. Dai matitaurira mazita kuti uyu motaura zita rake tinyore. Uyu ndi Justin, ndiye mukomana mukuru. Kozoita uyu ndi Simba, ndiye last born yawo. Uyu musikana uri pakati pawo unozi Zvinai. Uyu abuda muhospital auya paomba. Zvinai wakatomborasika wapfungwa. Uyu waindofamba hake asi uyu anga akati uyu wakarara wapo. Simba zvino wakarara wapo. But ka saka ini chadoda ndikutaura tete. She said this okay, it's okay. But chandoda ndikubatsire tete. Pane chinhu chinonzi family unit. Kuti chinhu chifambe panofanira kunge paine family unit. Pakashaya family unit hapana chinodi. I was very disturbed last time. Mwana uyu wanawo necondition yawari wari kuraramiswa nenharaunda, kupiwa chekudya nenharaunda, kupiwa chekupfeka nenharaunda. Nharaunda ndiyo inoona kuti nhasi wamuka here, wari kuitei, nhasi waripo here. But when I look at you, munonditaura kuti you cannot look after these kids wapashikafa. Kuti every month mungatadza kupa 50 kg ne 2 liters maire cooking oil nechi anditi kurakidza kuti muri mese. Kuzvirakidza kuti ndozvamutori mune kamwe kakusema nekuti isusu kwedu kuri bho. Pashaya kana wana abata avo kubata muri kuona vakomana vese majaindi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 14 15 16 20. Asi muri tonakidzwa kuona mbuya avo kuita firimu ari kutambudzika nekubata muningina wenyu mimi. Well, maybe mamusati mambosangana nazo. Yes. Kana musati masangana nazo chiziwai kuti ndo zviri chi ndo zviripo. The same thing ichochi awa wakawa wakasvika pekuti wanowana munhu anowabatsira musipo kuti zvibvewo mbamani zvinobva imomo, asi zviri kungotsvaga pakati penyu papapo. Kana uchingozi Satande chete unokwasawo kudaidzwa uzwe uya bambo kamwana kari kuheritage bambo mhanya kuno izvozvi. Usvikaona mwana wako yabva kumba wamuisira bacon nechi nemazai lunch box usvika akuya voswa. Kana musati mambozvi experience wakomana tiri kutaura iyi panapa panouya vanhu vanouya muri kuona zvakaita ivhu iri mungona ivhu riri apa munhu achidya ivhu rese kudya iko achitora uswa uyu achiita zvese achidya achitsenga achidya. Asi munhu iye anoita normal ungagadzirisa zviri chii zvepari. Saka wana mudhara pane waripo wari padhuze dadzi wana wanozotaura pana mai kuru wawo mai Vikita umuka naVikita nemukadzi wacho naMemory ndiwo wari kwaDC ndiwo waona dambudziko rese waizonditaurirawo inini ndiri kutsonzo kubhuku raNyatsanza. Wana wakazondoti hawo nharaunda nekudini hawazoda kuti tete unotibatsira. Aiwa, it's okay tete. Handi mega tete ndiri kuti tete chinoitika kakawanda kacho hama ukaita chinuka maikuru waifamba neusiku kubva kumba kwake ndizvozvo maikuru tinoatenda ndizvozvo ndo vanhu vatiri kuda ndiwo vari padhuze ndiyo love ndiwo umba imwe ndiyo love yatiri kutaura nezvayo. Yes, ndiyo love yatiri kutaura nezvayo kuti love iyoyo iri kudiwa. Saka wana mudhara muri kuti varume vatatu masoko aya ndiyo nyaya iripo iyi. Kana muda wati vakomana vakuru varipo pano vanenge team leader anenge akoko utaurawo kuti muri kufungei ndo zviripo pastake ndo zvirimo mumuri. pamusoro inini ndatoda kumbotaura kuti
kuzorwara kwakaita mwana wakamubatsirwe wana baba wakawo baba ndiye uyu ihanzvadzi dzangu wakabatsirwa wakatsanangurira asi baba wandiwo wakazopikisa kuti hazvo muri kutaura zvakasopera takasozviita zvese saka takuti wachitangire ipapo ndikuti ndiwo baba ini ndakambomira maita zvakanaka baba maparura kuti kunana baba kune kupikisana asi mukupikisana muri kupikisana nechinhu chamunodii sekuru nyaya iyi munoiziva here pamusoro mambo Mutasa yes inini ndindasara ndiri baba zita baba ya wana wese wana mukoma wangu wakapera kufa kuziva uko ndinoita musha wedu isisu ngezvekuti baba wedu isu tatisaimboti taberekwa wanga wai amene zvawakaita kumunhu wachibva waripa waibudirwa wacho ndimai wangu inini namai wamukoma kwaizi kwasamutanda ndo waibudirwa ngemunhu iyeyo akaripiwa ndi baba iyeyo wakaita musha wawo wanhu awa kuripiwa uko wakaita uchitodaidzwa zita rawo rewanhu aya wakaripwa wakunda wakaripwa wese wakunda wakaripwa wachogara mumusha muya wachibereka mhuri yawo ino kuzofa kwaita izvi zvigaro zvacho izvi zvaibudirwa izvi wakataura kuti isisu wekwasatande tapedzerana nemwi taane musha wedu takwenda kana zvigaro zvedu zvaenda izvi isisu wekwasatande hatichina mhosva nemwi ndiko kuziva uko ndinoita ini izwai baba kubva mukutaura kwamaita mageneraliza zvinhu meaning kuti hamuzivi but you are trying to defend something that you don't know because kana muchiti mimi kune mhuri yakaparirwa mhosva ikaripwa ikawakirwa musha but you don't mention the name of the family newanhu wakaendeswa kuti ndoanani so that these guys know they should know our musha wakaparirwa mhosva ndewekwani musha wakaparirwa mhosva ndewekwani asi zodati izwai baba ndosaka ndataura kuti imimi newana awa izvozvi zvimuri pasame level because mese hamuna zvamunoziva saka uyu musikana uyu wakanga akaendeswa kodini kwakatombobarwa wana ipopo apo kana inini pari kutondishamisawo ngekuti kana musikana uyu kuti akaendeswa kungozi ini handizvizivi ndindasara ndiri baba handinambodaidzwa kuti musikana uyu ari kuri pangozi kana kuti aridi handizvizivi ndakazotozwa iye akutaura kuti ndakaripiswa ngozi izwai baba asi hatina kumbozvigarira kana kudii izwai baba chatikuedza kutaura baba ndechekuti zvinhu zvakaitwa izvo handimi makaita zvakaitwa ndiwana baba wenyu nana sekuru wani wenyu saka zvimwe zvinhu zvacho being the eldest in a family does not mean you know everything handizvo zvamusikaziviwo hamudii but we are saying isusu tine dambudziko handizvo saka dambudziko iroro harikwanisi kupedzwa nekuva defensive kuti ainini chakapedza no you were not part of the process the fact that you don't know it means you were not part of the process yakaita chinhu ichocho saka zvinorevei zvinoreva kuti hauzivi mimi wacho makamboiteiwo nevana ava vari kurwara vana rupenga rindopenga ndimi munhu mukuru ka avo vana avo vari kurwarawo makamboitei sababa ndimi baba mataura mega kuti ndini baba asara ya pawana apa ndakafonerwa kuzi mwana ari kurwara tamuisa kubhonda hapana izvo takamboti taita baba wacho zvaipenga makaitei izvo hapana baba mukoma anga achipo zvakaitanga mukoma achipo haana tiunganidza kuti wanin'ina weyu ngatiungane tiite zvakati wana wemunin'ina wenyu kana uri mukoma wenyu ngewamukoma mukoma wenyu aipenga kai mukoma wenyu aisapenga here
mukoma kupenga baba wao angasikapengi Wana we wana mukoma. Ndizvo. awa wawe wana we wana Zukuru wenyu ka. wana wa mukoma wangu ndiye yu neuyu ni awo Saka awazukuru asa munondipindura mubvunzo wandabvunza kuti imimi makazwa kuti wana vari kurwara ava makaitei kuti dambudziko rewana ripere. atina umbogarisana pasi wenya pano rupenga dari wenyu rupenga makati mudai makadaidza mhuri yese dai murupenga imi aiwa izvo zvinoitaka mutauriwo izvo zvinoita kana wasara uri baba kana kumwana kwaita chinhu ko akasasvika baba kuti mwana wacho akasasvika kuti baba wenda ndauya nedambudziko rakati unoita sei? Alright. Tine condition yemukomana uyo neuyo nemusikana wari watatu wese wari kurwara wamuri kuexpect kuti achakwira bhazi achiuya kumba kwenyu kuya kutaura iwo wari kupenga iwo wese zvamuri kuona izvo wari kuita izvi wamuri kufungira imi kuti achauya kumba kwenyu kuya kutaura kuti tine dambudziko ndeupi? Aiwa inini ndiri kufungira ngezvekuti awa wanawo hawana umbouya ba no kuti kumba kuri kurwariwa unoona bamba matambudziko amuinawo ka kuimitete makadiwo kutaurira bambo yokuti vana vari kurwara. hazi ndakafonerwa wati ndakafonerwa kuti mwana uri kubhonda akafonerwa ngewazunge muzukuru kwete tete makafonerwa meaning kuti muri kuziva makataurirwa Saka munabasa na. mataurirwa mafonerwa kubva madini wachakaripa ndafonerwa ndakanga ndiri kutogadzira mari yekuti ndiende kubhonda. No, it's okay baba. Nanhasi. It's okay. Zvakanaka izvi. Don't worry. Izvozvi zvinhasi muri chii? Izvozvi nhasi muri chii? Mese muripo. Hapana unozoti ndandisipo handina kudaidzwa. Nhasi mese muripo. Toda kuti muchibude nechii? Nhasi. Musati mabva pano. Mabuda nesolution yekuti mambo tibva panapa toda kuita 1 2 3 chamuda kuti mutibatsire imwe mambo toda kuti mutibatsire papi apa neapa neapa ini chandoda chete kuzungudzwa kuti wanawa warapwa zvafamba ngozi yemasatande yadini yaripwa yadi yapera ngozi basa rangu inini kuprotecta wakomana warukwa newana wawo newazukuru wawo because izvozvi izvo vanhu vakatarisana nedhenja izvozvo ndiwo wakomana vari apa wachangochaiwa nezvausingazivi awa imi muri kutsitika imimi makangwarisa muri kutsitika because chinhu ichi maichiziva ende wai chisina kupinda mumba menyu ndi munoziva wai sei chisina kupinda murisara ndi muri kuzviziva kuti makaitei kuti chisapinda mumba menyu uya ruziva kuti ndakaitei kuti chisapinde mangu uya ruziva asi awa afana warapa utoshamisika kuti zviriko here zviriko wakomana mune ngozi mumusha Dara ari kuziva. Pamusoro mambo ndingambotaura hwangu isu taurai bambo icho ndiri kukumbirawo hangu inini chikuru icho ndiri kukumbira ngechati kuti muine munhu anonyasa kuziva kuti vhenekera nyaya yedu ndiye ndiri kuda kuti anyase kuuya ativhenekere taiti zvichibvira kuti mhuri yese ichinga iripo yekwasatande munhu wacho auya ativhenekere atijekesere nyaya yacho. aiwa ndosaka ndatauraka kuti imimi handiti zvafanira kuti baba handiti umwangu yezvi zve 2 minutes umwangu yezvi kuti ndiende kunyaya ndingodi nditi but haana nguva yekuti izvozvi ngachiti ngatimire kusvika 8 o'clock hachaiti handiti chirongai ndosaka ndati chirongai imimi makadai papa kuti wakomana musi watingada kusangana tese movha mawirana kuti musi wakati kana munhu akuuya uyo haachauyi padare papi panapa akuuya kumba kwani kwasatande munhu wenyu mochitaura zvese zvichemo zvenyu wochikubatsirai nekudhairektai kuti rachita isu titangai apa takuenda kana muda kuti muzwe munhu akaita sei akafa akaurawa uya achitaura munomubuditsirwa pakati penyu ipapapo motaura naye mubva madii mwamawirirana zvamune mawirirana ndo zvamunodii then nyaya yenyu yadii
yapera. Asi chandati ndikukumbira ichi inyaya yekuti imi pachezvenyu zvamatoona kudai handiti hapana chichanyadzisa apa. Hapana chinonyadzisa apa. Because you are dealing in a situation yamusina kucreate imimi. Chinhu chamukusangana nacho chamusina kuita. Chamusina chamunoziva. Asi vamwe wenyu manje chawanozohla manje. Wanozohla kuti panouya murume uyu haazofambiri ngozi ibadziba. Kana akafambira achitaura semunhu ndinotofara nazvo. Because andingamukona apa. Because mukaona kekutanga handiti nyaya yakauya pakati musikana uyu achitaura nyaya ichiitika handiti patanga kuita chii chakaitika handiti mukati muri apakatangaona chii ukati no chekutotanganisa ndatoita kuseira pane zvitori apa bambo mire apa koyo kamba iyo ine mazita ewanu kamba chii chiri kuitika apo bambo apo ngaibude guju yadini yabuda handizvo. Asi ini ndinozvifarira pakudi kana yatodaro wadino watoponawo watodi watosunungurwa upenyu hwako hwakutofamba zvakadini zvakanaka. Saka apa hapana chinombonyadzisa. Kare zvaizikanwa kuti munhu haizi uri murume because unongoino dumwa rako rekuti ukadai urutorizwa rutamba kudai wozi ndiedze toni ndo zvanga zviri konguva ipi iyoyo. But nguva ino hazvichadii hazvichashandi. Saka tikuti kana wanga inazvo ndo mukana wacho kuti akomana ndichazvidi chibatsirwa wodini wosiyana nazvo worarama upenyu chii unyowani. Hazvinyadzisi. Pane vamwe vanouya paumba mambo ndine turo twangu ini twakadai twandishupa ini chakati hei wakomana handicharari ndikada kurara ndikubanwa bhutsu kumagaro ndikada kunditaisoko ndikumusoro ndikuchaiwa mbama ndikada kudai chii chiri kunetsa ndaisodai asi handichagoni kuti ndizviite. Saka turo twangu twane nzara kana turo twangu twakuti hausi chatidi handizvo urudei ndibatsirewo totsvaga munhu anodini anobatsira tunhu todzoswa kwatiri tumwe tutochaya munhu tidzose kwakatitora tidzose moshamisika kuona kuti baba mazuva ano haasi kufara sei ningaswa haasi kurara uri kuchaiwa mbama akada kuvhara madziso mbama tunhu twamunozvitsvagira chii mega. Asi pane nguva yatinodii hatuchaenderani nenguva. Munoona panapa pane waroi vari panapa wakawanda muri panapa waroi ndoziva you are here muri pano waroi muri pano asi munoedza kuzviziva kuti ukada kuoroya munhu asina kana mushonga kana chii zvinokushupa sei handizvo kupinda mune munhu wamwaya mvura kudai kuti Mwari chindichengeta ndirare hope dzakanaka ndirote makrisimasi akanaka wana wangu warare zvakanaka ngemvura haupapindi papadhoa. Asi ukaenda kumba kwemunhu wekuti anokwena kamachisi ari kufamba nerata ablakada wowa hehe uchiendera neumba kuti wana warare zvakadii zvakanaka. I2 minutes munhu anenge atomchi mukati because muri kurarama upenyu wakadii wakafanana handizvo. Ndosaka ndikuti ivi nyangwe kare almost warume wakawanda wechikuru wese anenge atone mubobobo because akangosvika pastage yekuti haachakwanisi kuti musikana ndido kana kuti mbuya imwe ndideiwo kana kuti chii atosara ne1 option ndakutochaya nemubobobo. Saka varume wakawanda vakuti sei wanga wakugara wamo bluetooth because simba nemuromo wekutaura kuti mukadzi ndiwo no kana kuti hapachadii. Saka the only solution yasara chii ibluetooth. Ndosaka muri kuona kuti kare warume wese wakawanda waitochaya chii. But mazuva ano afanira emazuva ano hakusina izvozvo zvemubobo. Mufana akatodai akataura zvataura zvikatoramba utenda panext wakakana wakutenda panext zvemubobo hazvichadii. Saka wanazvo zvemubobo ndo hwakuya kuti zvakunetsa kudii
handizvo. Saka tiri ngatirarame nguva irichi yatiri, ngatibatsirane kuti zviite sei zvifambe zvakanaka. Saka baba am happy, chandakukumbira kwamuri nevamwe wese, chiiteka hini kenyu as a family, give us a date ramuti musi wakati ndo date ratune tese tiripo. Uyu wodi wouya achiziva kuti ari kuuya specifically for Satande family. Pamusoro changamira. Yes. Ndoda kuti ndimbotaura. Yes. Nini ndiri da kuchema. Yes. Tokumbira zita aba. Ini ndinoti nobo. Ndagariswa apa sababa ndisinga. Wese uyu mukuru. Uyo ayina. Ndagariswa pana ndiri kunzi baba. Wewe mwana. Nditori mwana. Aiwa it's okay kana muri mwana muri mwana. Aiwa kana asizwa ndikura kukumbira changamire. Yes. Ndikumbire. Nyaya yaisitsva. Pakapa baba wewakomana ndikurwara neuyo. Nyaya yakabuda. Mukoma wewava achiri mupenyu. Uyu nemukoma wavo akatadza kuirirana kubatana maoko kuregerana zvinhu zvavo. Kuti wagadzirise zvinhu zvomusha. Zvifambe. Saka izvezvi nezvi zvakungoshandiswa mumba. Ndiri kunzi yasa James iyoyo ndiye rushandiswa chete. Yasa zita wangu ini. Anoti James iye ndiye rushandiswa. Musi watakanga tati tisangane. Pakarwara wakomana. Hapana akawa. Titibatsire. Hapana. So andikamaona wakomana. Saka izvezvi kutaura kwandiri kuita uku. Ini ndiri kutorwara pandiri panapa mwiri wangu wese maronda ega ega. Kubva matange kutanga kwako. Saka ndiri kurwaridzwa maningi. Nekuti wari kuti inini ndiri usinye. Wakoma wangu wese ari vana baba. Haisi nyaya nyowani iyi. Wakataurwa kuti gadzirisai musha hamusi kuwirirana. Apa hapana anowirirana. Kungoungana hapana zviri kuwirirana. Kana mukati musi wangu muda urongwa hapana wamunoona. Hakusi kutanga. Nasi panyutro venyu. Mukati kwa baba wavo hawaiti. 2. Zvatomanikidzwa zvekuti mambo ane simba rekuti anenge asina kuuya ndinobereka ndouya naye pano. Aiwa ini ndo mtemo wangu. Ini ndo kutora bank manager. Kunze pana manager atori pakagara. Ndo kutora wakagara seri kwecheya. Ini ndo kutora uri seri kwecheya. Endo wakawanda utozviziva wepo kuti azviiti kwakazorota azviitwa zvinoitika. Ebuka murume wedu batsirwa nyaya kuti venyu yeduka. Right. Saka inini kana yakadaro. Chiwirirana idate. Mawirirana date. Handizvo. Ini montaura date. Mouya papi. Then kana zvakuda kuenda kupi? Kumba is from here. Because pane tumwe tuye tukatomekerwa kupi? Tunge tuda kuobviswa ikweyi. Asi ngatichiti to first port of call munhu wese tipei date. Yes ba. Pamusoro changamira. Yes. Mambo Mutasa. Yes. Ndiyo ndiro Satande. Ndinozikelep Satande. Nyaya dzataura panapa. Especially kana taakuuya pane matauriro aita mukoma. Musi washaika baba vakomana inini handisipo hangu ba. Zvakataurwa apa handisi kuziva. Asi kana wachiti munhu wese anoziva. Pangagona kunga paine zvaitaurwa kare zvinoti vanhu vaidini waizwa kuti zviri kuzi zviri kuzi. Asi patanga nyaya yavo varume ava ndivo vakatanga onesana vari 2. Vakabarwa mudumbu rimwemo. Noboti nani naSiril. Pavaita zvinhu zvavo kwadhisiwo irizogara paMutasa. Pavaita zvinhu zvavo vanga vasikatitauriri zvinhu kaindi baba vari apa haana kubvira akambotaurira wachiita nyaya dzavo. Zuva rimwe vakazoti uyai mambo Mutasa ari kuuya kumba kwedu. Vanhu takaenda titotarisa kuti kuna kuina mambo. Saka vakatotinyepera kuti mambo Mutasa vari kuti tidini tiende. Asi siri hapana chakabuda. Pakapaine vanochitiko muprofiti anobva kuno azari murenje somehow like. But nyaya yavanotaura yekuti kwazi pane ngozi. Izvo hatingarambi kuti pane ngozi.
tete awo wari kutaura kuti kwazi ndandakadini ndini ndakaiswa kuzii ndimirire kuita mukadzi wengozi yonayi ini ndino nyarara yausitaura taurani changamire ini minyararai avo vakanga vasati vabarwawo ngozi yataurwa ndi baba kuti yakaitwa ndiwana sekuru izi yakaripwa yakatoripwa wana Satande yawa iri mhuri yekuti vekwaSatande vekwamutanda vekwakabungaidze wana manhiri vanokwana vanhu 8 vakabviswa mwana umwe naumwe mumhuri idzodzo idzo wakaripa ngozi yonayi ikazi yadini yagadzirwa uyu kana ari kuti wakadini wakazi ngaaripe ngozi ngaataure munhu wacho uyu akadini uyu akagadzikirwa kuti iwewe takuti uri mukadzi wanhingi tizwe munhu wacho yakagarira newanhu wacho wakadini wakanga wainaye pozvakaitwa nokuti isiso hatinombobvira takambodini takambogarira nyaya yacho ndizvo ndani nditaurawo kwamuri changamire at least ka handika muri kuona tikuti as a family zviri kutoragidza mauyo ari muchii handika muona saka tikuti isusu no hatisi kuti zvese izvi ba zvakaitika zvakatodii zvakaitika tiri kuti start chii afresh munhu wese aende pasame chii same page ngatiende pasame page tese tizive kuti kunei kwababa munini kunei kwababa mukuru kunei kwatete kunei then tapedza tochiti right way forward wana waite normal pada kugadziwa ndepapi apo neapo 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 munhu wese ovhaisa chii ruoko rwake because chandiri kuona apa chikunetsa ndechekuti pane kaelement kokuzi kwababa mukuru kwababa munini kuguta kwaDC kodi murapa pana mwana Satande resamweya but apa panapa andisi wozi zvionere kwauri chi kwauri but handiwo maparateri anoita zvinhu zvakaita sezvimweya zvengozi nyange uri kuMozambique anouya ari kuchema panapa warumeka tine makesi akawanda panapa tinofonera munhu ari kuAmerica izvozvo oenda pauya paconference call tiri padare panapa asi munhu ari kuAmerica munhu ari kuhuidza kuti wakomana ndazwa ini 52 years handina kana murume unombonditi sviyo kana anoda kurara neni kana ndiri virgin and 52 asi bandakira ndakaita ndiri doctor ndibatsire munhu ari kuchepa zvenyu zvishoma izvi muruzvarume zvenyu zvidiki izvi zvinogadzirisika izvi zvagadzirisika panapa zvakawanda zvazva nemakore nemakore asi zvinodii titesa nditi saka tikuti isusu chatikuti chekuti izvo mamwe marelations akanga aripo angasina kumira zvakadii zvakadai ngatimbomaise pai pasai apa ngatimbotange apa tingoti ngatitange chinhu akomana zvese izvo zvizvi zvamunotaura kuti chakati nengozi ipi because achataura kuti ngozi iyi ndeipi ka ndiye chiremba ka ndiye achataura kuti ningi ndiwo akauraya munhu uyu ningi uyu akaurawa ndinhingi pakati zvakati mubva mabvunza zvese zvamuda kudii mubva mataurirwa way forward kuti makuita sei because vanhu vakawanda vaibhiliva kuti business rifambe unofanira kuuraya chii kuti uhlise munharaunda unofanira kuromba kana kuuraya futi chii munhu ukazi sabhuku unofanira kunge wakambinga ukazi mambo unofanira kunge wati wakagara kudai uchizwa madumu ari kufuta mwiri wese ndoti garei ndiri kuisa chii because wawenga wakadini wakawanda it was a belief andizo asi kuti no time iyo yakadii ngatidhile nechii tigadzirise zvakashaiswa nechii nevakuru wedu kumashure ngatizvigadzirise tirarame life yakadii yakanaka izvozvi muri kuswera muri mandege kuenda UK kupi asi Australia South Africa nechii asi vakuru wedu isusu pamutare apa kubva pano kuenda kwamutare apa 3 years 5 years ende achibva kuroko waingodziva kuti ndiri kuenda kotenga bhutsu pabhata
wobva vatenga bhutsu pabhata wobva atobereka bhutsu dzake apo kokwira nepamusoro pechristmas pasi munzira back home mukona kusiyana kweupenyu wacho ndo zvatiri kutaura izvo izvo ngatigadzirise zvakashata kumashure ngatizvigadzirise izvozvi tirarame isusu upenyu hwakadii kanaka saka chandaa kukumbira inini mhuri yekwasatande chachekuti moendapo tipei date asi risiri muna November date risiri chii risiri November ramunoti musi uyoyo munhu wese ariziva kuti ndinenge ndiri chii ndiripo moita zvinhu zvenyu mugadziriswa chinhu choita sei chifamba zvakanaka because ini chishuwo changu ndechekuti vana ava 2025 vanofanira kurarama normal life vana ava vanofanira kurarama a very normal life not izvo vari kuita then on top of that baba Mati baba kuti zvizobude kudai ndini mwana ari kuweyo akanga ndakazwa kuti haapo kumba kwane 3 months ndiri kumarondera ndikati hapana akandiudza hai regai ndiende kumusha ndikasvika kumusha ndabvunza kuti ko zvaita sei ibva ndazozwa kudzanga ari akabviswa uko akaenda kumutare prison Justin ndikati ndipo ndakati zvaita sei hapana kandiudza zvese zvomunotaura kwamuri kuenda mudhara simbisai zvataurwa namambo ndosaka tataura kuti zviri kubva pachii family unity wiriranai family iri divided iyi saka ipapo ndo pane nyaya the family is divided but dambudziko riripo raakuda chii ndipo ndakabva ndati kuna zvinaku ndasvika uku mati hamuna kundiudza kuti ndaizwa pambo makatotitaurira futi it's okay inini ndototi baba pati yenyu makaita ndo zvatiri kutarisira asi hamusati mabuda muchii handizvo munyaya muchiri chii because nyaya yehombe haisati yadii twakamboitika twese kuti twauzobuda henyu makazotobatsirwawo imimi nekuuya kwamakaita makafemerwa kuzoenda uri kwasa wabatsirwawo vamatobatsirwawo izvozvi maakurara hope dzakanaka zvekuti mutadze kurara nenyaya yembobobo hakusiri saka it's okay saka bambo ndakukumbira vana Satande find somewhere wamunongodii then moya mbondipa chii date then ndine musikana after last week wana wataura nyaya yekuti chikafu chaicho raramo iri kunetsa nechii tikaitawo zvotakaita but pane wavha azouyawo umwe anzani chibanda abva atiwo no mambo pane 50 makaisa ndawedzerawo chii 50 kuwana wayawo kuti watenge kuchii chikafu then 50 handizvo then mukomana uyu ari apa uyu wabva ati ano ini ndiri kuuyawo ndakazvinzwisawo yangowo chii 20 iyo saka ipai vasikana chikafu saka ndo zvatiri kuda isusu kuti chii ukaona the outside world iri kuona kutambudzika kwechii handitika ndo patoti ngatibatane ngatipedze zvinobata tibatane ngatichengetane ngatite zvatinoita handizvo ndo nyaya iripo ini ndiri kutenda changamire ngekuti mhuri yekwasatande pakauya waibatsira wanga wasingaziva kuti wanosvika uko muri waindofunga kuti vanhu wavo vari kufamba saka muri kuona pamberi apa wakaizoenda kopikisa zviro zvisazofamba zvakanaka wakatouya wachiti mambo wati kuti mukamwine zvamunga muchida munozondidaidza
asi ngekusaikuwirirana vanhu vaone kubatana. No, it's okay. Zvadare izvi. At least I'm happy. Ndaona kuchegutu, ndaona kuharare borodhemu, ndaona I see you, ndakuona imese, ndakuona. Saka let's keep that spirit. Tigadzise chinhu ichi. Just give us a date. Date inofanira kunge risiri November. It's either late this month kana zvisi kuclasha nemamwe maprograms aripo kana kuti early December or whatever. Chienda ya muti pa date mapesa.